Masquera saying Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukuyaba na channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garo ka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takwigirai nyayaburizwa NeZRP news yo yabuda. Shora iyo there was tight security at the Rotten Row Magistrate Court apo the CCC leader Jameson Timber and the 78 others varambirwa bail Zimbabwe. Zurikunzi the 78 party activists pamwechete na the CCC faction interim leader Jameson Timber varambirwa bail by the magistrate Ruth Moyo. So Zurikunzi there was tight security at the Rotten Row Magistrates Court up Yavo Pavanga Vachida. So Timber, a former cabinet minister in the government of national unity, akasungwa along with the 78 others kumba kwake so 16 June ukukwai celebrate the 1976 Youth Day with a braai. So vakasungwa Zimbabwe kusanganisira maintenance ake pamwechete nemwana wake uyo akasungwa akarohwa Zimbabwe. Vamwe vakarohwa vakachikuka makumbo. One of my activists akasungwa akashaikirwa nemwana this week and mwana wake arikunzi avigwa and zvikunzi haana kunge abvumidzwa kuenda kunoviga mwana wake according to the party Jameson Timber. So nhasi kwakusina kumira mushe Zimbabwe, kwakune tight security magistrate court Zimbabwe. Ndofunga pane mavideos mangona video atakuratidzai pekutanga iro vanhu vachimhanyiswa maactivists vagift services pamwechete naAmos Chibai vakange vakapromisa kuti vamwe vavo vakasapiwa bail they were going to protest vopinda they were going to protest Zimbabwe kuti vamwe vabude. Sikazive kuti munoona sei nyaya iyi yekutaura kwatiri kuita hazvina kumira mushe kurunzi kune vamwe vanhu vasungwa zvakare ikoko uyezve president Emmerson Mnangagwa vakabuda vachipa warning to anyone aizoronga maprotest vachitaura ivo vachiti they were going his government yaisazosiya zvakadaro zvichiitika Zimbabwe. The Newsworks yabuda ichitaura iyo ichiti the wife of the amalgamated rural teachers union of Zimbabwe uyo wamuri kuona hari apo arikunzi asungwa uyo akabata placard rakanzi free timber arikunzi asungwa Zimbabwe. Since mhosva yake yanga iri iyoyo yekuhold placard achidemanda the release of her husband uyo arikunzi akasungwawo zvakare. So the Newsworks yabuda ichiti autocracy arrested for a placard because the amalgamated rural teachers union of Zimbabwe
a RTUZ, says police have arrested the wife of its Harare Province Secretary General, Ronald Gonda, who is detained together with former opposition minister James Timber and 77 other activists. Kanzimai Gonda is accused of a placard demanding the release of her husband. Gonda is a teacher with a disability and he is enduring a torrid time in prison. He can't eat or bath without assistance from his wife. Those are Buddha. Those are Taurwa. She the news works, Mare Zimbabwe kwa kusina kumira mushi. Tulauti munguona ma videos ya ma protesters waji demonstrate mupa madza mufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Sakanzi vapi wabebe Ati pambeka zoda kuti munhu adreswa muri apapo tisiri pamusiwo pakapa kapi tisiri pamusiwo toda pano kana atipiwa vanhu vatirowe toda pano atikuba pano teererai zvandiri kutaura ka teererai zvandiri kutaura mozoti moda pano materera zvandikukani ndati handei muno adreswa muri apapo kandiri kubuda ipapo ndopakunemba kumadreswa tiri handai pakapa kutolo Yeah,